and kunomunesa war ne-fence and stuff, then Musa gate. In heaven there was just a big gate. There was no war, there was nothing. But it's a place that you couldn't penetrate. So my angel left me and went and spoke to the angels that were by the gate. Then the gates were open. Then we moved into heaven, me and my angel. It's like a movie. And then great things happened. I saw much things. Tichione sana kuti sei tiri kuti varume ava maconmen handiti kan. Okay, a man who cheats or tricks someone by gaining their trust and persuading them to believe something that is not true. Elisha anotombobuda mumba akangomurayira akarayira musenzi wake ainzi Gehazi assistant wake kuti ataurire Naamani kuti andogeza muriver Jordan 7 times. Haana kutombobuda. So vaprofita ava ngavaenda vandotsvaga basa. Yeah, isusu edu nekuti pandakaenda kudenga ndakambodya mana. Kudenga kunodyiwa futi. Saka paka Mwari vachiuya ini ndakagara ndaudzwa nemutumwa kuti uvatsvakire nyama yakanaka, beef. Saka ndakabva ndaitsvaka ndikairosta kumba kwangu. Ndakamirira zuva ndakairosta musi 19 ndo yatakakwanisa kuvapa vakadya. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Yes, mawane nyaya ndiri kufambira zvamanje manje inyaya yembavha mbiri yemaconmen. Muri kuti maprophets kwandira maconmen baba aripo pakukonai kukuvharai. Saka iwewe chokwadi unenge wachinzwa panapa, wosarudza kuti ndoda kuramba ndichienda ikoko kana kuti hanzi namaichisamba zvakwauri kufuga kana kuwarira. But panapa tinouya neumbo tougadzika apo monamega mozvisarudzira kuti muri kufungei, munoda kuita sei. But maconmen aya akawanda. But zvamai manje dambofambira 2 maconmen, Passion Java namadungwe. Mbavha mbiri. Pakashata baba, pakashata. Vamwene vanogona kuvhunduka kuti ko sei vakomana vandiri kwati maconmen. Let's look into a definition of a conman. Kuti what is a conman? Tonzwisisa the definition so that nyaya yedu iyi tinofamba nedirection direction 1 tichionesana kuti sei tiri kuti varume ava maconmen handiti kan. Okay, a man who cheats or tricks someone by gaining their trust and persuading them to believe something that is not true. A man who cheats or tricks someone by gaining their trust and persuading them to believe something that is not true. Ndoconmen anokuchita, umbakutrika, umbawagaina trust maari. Ndosaka uri kuona paipe pese pandiri kuita content yemaprophets maconmen aya panapa unoona munhu anouya achisapota kuti siyai nhingi. Why? Because he or she was cheated and was tricked into believing muzvinhu zvekunyeba, muzvinhu zvisiri izvo, and akagaina
trust yevanhu through nyaya dzekunyeba. Saka rega tifambire nyaya, tipinde munyaya tizvionere kuti why ndiri kutaura kuti vakomana ava maconmen. Ladies and gentlemen, there is a verse in the Bible that says hakuna munhu akaona chiso chaMwari akararama. Exodus 33 verse 20. But he said, ndi Jesu, ndi Mwari uyo achitaura naMoses, ndi Moses arutaura kuti anzi, akati kwandiri, you cannot see my face, haukwanisi kuona chiso changu, for no one may see me and live. Hakuna munhu anondiona akararama. IBhaibheri rudare, hazvisi zvokumba kwedu zvatiri kutaura izvi. Saka iwewe kana wakuzoenda against nini zvandiri kutaura panapa zvandawanawo muBhaibheri, uchida kusapotawo mbavha mbiri idzi dzakawanda, but zvamanje tingobatawo mbavha 2 idzi ndo dzine footage yandawana iri padhuze, but ndichadzoka neumbo hwakawanda. And I'm calling for my prophet, my pastors, vane ruzivo nezveBhaibheri, vandibate, namba dzangu ndo dziri pasi apa, timboya tikurukure nyaya idzi, because chinondirwadza, to be honest with you, ndechekuti vanhu takaomerwa muZimbabwe, things are not well, zvinhu zvakamira manyama mire nerongo kudaro, and there are people who are taking advantage of the situation, vokubhadharisai ma1-on-1. Hakuna zvinhu zvakadaro, vokubhadharisai ma1-on-1. Zvainzi naApostle Chiwenga, iwe unondibhadharisa wakazvihodha mari. Hanzi wakazvihodha mari. Saka ndoti tipinde muclip ndikuratidzei varume ava vaviri, mbavha mbiri idzi dzichitaura kuti dzakaona Mwari. Umwe ari kuti akaenda kudenga akanoona Mwari. Umwe ari kuti Mwari akauya pano panyika tikadya naye beef. Oramba uchitenda, oramba uchibelieve. Baba. And I also got an audio yandichazokuplayerai from someone aka-contribute or comment yake during this video, or maybe at the end, so that monzwisisawo. The platform is open for everyone to come and contribute whatever they want to contribute, as long as we name soro chet. Saka rega tinzwe mkomana wekutanga, conman wedu wekutanga, passion java kuti ari kuti chii. Then ombonzwa force magnet. I felt that force, like my spirit came around my body. Then I stood on top of the house. I looked back. Then I went down, my brother sangu achiri kutaura ndakatogara paipo. Then my angel took my hand. I have an angel known as last Penteneus. Last Penteneus. Last Penteneus. That's the name of prophet's angel. Okay, we are learning. I'm following. You're not believing. But DJ Ola 7. How much is your suit? No, it's all right. We'll talk about that later. What happened when that angel... So the angel took my hand, right? And I was going to bless you this with that, but we'll get it. Yeah, thank you. So the angel took hold of my hand. Then we started going up. I'm seeing what's happening in the neighborhood, but we are moving. But you are fast. We are ascending to heaven. Then we passed the clouds, we passed places. Then we got gate. So the funny part was, and when a wall, ne fence and stuff, then was a gate. In heaven there was just a big gate. There was no wall, there was nothing. But it's a place that you couldn't penetrate. So my angel left me and went and spoke to the angels that were by the gate. Then the gates were open. Then we moved into heaven, me and my angel. It's like a movie. And then great things happened. I saw much things. And God sent me with a message to come and preach here on earth. Then I came back in my body. So you went to heaven? Yes. That was the first time I went to heaven. So,
I want to understand, how did this experience, impact your spiritual beliefs and practices? That experience. So when I minister, I do minister with angels. And growing up seeing angels had made it normal for me to actually see them and communicate with angels. And when I went to heaven, I was given a message. Number one, God told me I'm a prophet of prophets. Mwari. Mazvionera mega muri kuzvinzwira mega musazoti hola anenge achinyepera vanhu. Uyu mukomana ataura pachezvake nemuromo wake kuti ndakaenda kudenga. That was the first time I went to heaven, and God gave me a message. Vapiwa shoko na Mwari. Ane angel yake, mutumwa wake waanofamba naye. Pane verse iri muBhayibheri inoti, know the truth and the truth will set you free. Iyo kana usingade chokwadi ucharamba wakangosungwa usina kusununguka. Saka rega tipinde mu next video tinzwe ava vakagocha 3 kgs beef vakadya naMwari. Ndambokuudza vanhu ava maconman baba. Believer zvamuda kubeliever, but ini ndiri kukuudzai zviri paground. Sezvandamotaura ndikati vanozviratidza nenzira dzakasiyana. Kuna Abrahama vakatosvika semunhu vakatodya. Kwandiriwo vakasvika semunhu vakatodya. Vanenge vachitori munhu chaiye chaiye. Zvokuti munototaura mese, asi pataitaura tese taishandisa chishona neinonzi heavenly language, mutauro wekudenga wevatumwa ndo wavaishandisa. Saka Mwari kana vari panyika vane vachitori munhu, ini vakatosvika kwandiri vachitori munhu chaiye chaiye wekuti taitotaura tese nyaya. Imbotidzai chikafu chavanofarira Mwari. Dzimwe nguva vachazovhakachirawo inini ndikatadza kudi kuvapa. Ndatoita mukana wokusangana nemi pastor makakwanisa kudi kutaura naMwari. Vanodya maspaghetti here, vanonyatsodya chii Mwari? Isusu edu nekuti pandakaenda kudenga ndakambodya mana. Kudenga kunodyiwa futi. Saka paka Mwari vachiuya ini ndakagara ndaudzwa nemutumwa kuti uvatsvakire nyama yakanaka, beef. Saka ndakabva ndaitsvaka ndikairosta kumba kwangu. Ndakamirira zuva ndakairosta musi 19 ndo yatakakwanisa kuvapa vakadya. Even Abrahama pakauya Mwari, Abrahama akatovapa chekudya, mukaka, vakadya nyama, vakabhekerwa zvinhu zvinobikwa neflour, vakatodya Mwari, vakatoenda vatodya chikafu. Ini nangu ndakanzi ndivape nyama, beef. Saka ndo ndakakwanisa kuvarostira ndokubva tavapa. Asi panyama iyi chakandishamisa, ndakanzi nditenge shoma, ndobva ndatenga nyama shoma. Asi nyama iyi pataidya haina kupera, noti tatiri inini naMwari nevatumwa vavo vaviri vavakauya navo, tatiri 4 kudaro takadya nyama iyi kusvika taneta. But tadya nyama iyoyo yakatozotorwa ikaendwa nayo kudenga futi, nyama iyoyo isina kupera. Zvamunoti Jesu akawedzera zvingwa zviya kana kuti hove dziya, ndo zvakaitika ipapo. Noti pakatozotorwa mamwe atinoti mabowels 12, ndobva nyama yazoiswa futi, ndokuti nyama yaizopera. Asi yange iri shoma shoma 3 kgs chete. Mwari ane vanhu vake zvake. Vakagara kumusoro vachidongorera vachiona maconman aya achiita zvaanoita, achitorera vanhu mari. Tambozvitaura and we're gonna say it again kuti vakomana ava vasi maprofita aya maconman. And takupai the definition of a conman, what is a conman, mazvinzwira mega. And the Bible shoko raMwari iro riri kutaura riri apo iro. Moses achitaura aita encounter naMwari zvikanzi, but he said, you cannot see my face, for no one may see me and live. Hakuna munhu anondiona, anoona chiso changu orarama. Saka varume ava vari kurarama sei ava? It means kuti vakaona Mwari asiriye, kana kuti it means kuti vari kunyeba. Ndopaipa ndiri kukuudzai kuti vari kukutrikai into believing things zvekunyeba. Definition of a conman iyo tadzoka nayo ndoirapo iyoyo. Unogona kutangira kuona video pakati uri kuona hanzi, a man who cheats
or tricks someone by gaining their trust and persuading them to believe something that is not true. Hapana munogona kuti vasiye vakadaro vanopedzerana naMwari wavo, but panapa tiringotaura chokwadi, tiringoonesana nditika. So right now ndoda kupinda voice notes andinawo panapa. Let me see. My voice notes andinawo panapa. Someone was contributing panyaya ya T-Freddy tinzoti alpha. Okay. DJ Holly, how are you? I follow your zvaunoisa apo izvo ndozviteera stereki. Ndanga ndoda kubatsira neprogram yawakaita. I think I posted about 4 hours ago. Yemurume ari kuzviita prophet uyu. Ukatarisa Moses paakatumwa naMwari kuenda kuna Faro muno muEgypt mudhuze umu. Vanhu vaya vakakandawo tsvimbo dzavo pasi. Moses aiti akakanda tsvimbo yake pasi yoita nyoka, iwo kandawo dzavo dzoitawo nyoka. But hazvirevi kuti ukagona kufembera zita remunhu sezvinoitwa naProfeti T-Freddy watoti muprofita waMwari. Ngaazvizive izvozvo, umutaurire izvozvo kuti inini ndiri kumutaurira, handisi kuedza, but ndiri kumutaurira kuti hazvirevi kuti ukaita mashura wawe muprofita waMwari. Iyaya tinozviziva kuti yanga iri staged. Yanga iri staged. Ndakaionawo yakaita ndomutarisa stereki Prophet T-Freddy. But tinofanira kumutaurira timudzidzise kuti hazvirevi kuti ukaita mashura wava muprofita waMwari. Ngaaite munhu waMwari chaiye first. Handisi kuda kumumaka kuti pakati nepakati nepakati. Prophet Elisha, Prophet Elijah hapana pawaipomerwa zvinhu zviri fani. Ndakamboona panga akataurwa achimboenda kwamambo achipikisa achidii, but handiko kwandiri. But ndingoti vaprofita vese vari kubudawa ngavazive kuti dicha richari kana dai vakaita mashura hazvisizvo zvinotaridza kuti ndiwo vaprofita waMwari. Vanofanira kuti tiverenge kana vasingaiti zvinoreva murayiro uyu. Murayiro iBhaibheri raMwari. If they don't speak according to this word, they have no light in them. Ndichakupa verse kuti kana vasingaiti zvinodiwa naMwari, they have no light in them. Thank you, my brother. Right, mainzwa verse rakazouya Isaiah 8 verse 20. Let me see if I can put it per screen up, and then It's okay. he contributed because ndakamutaurira ndikati pane a lot of noise, but let me see kuti tokwanisa kushandisa here. So he responded adding some stuff there ipapo. It's okay. Problem yaitika ndeyekuti kwandiri kune mhepo yakawanda. I was not in the office, so kune mhepo yakawanda kwandogara. I'm about 2,900 meters above sea level. So kunenge kuine mhepo yakawanda. But uwaverengere Isaiah chapter 8 verse 20. Iwo vaprofita vese ana Prophet Makandiwa ana Prophet T-Freddy, kuti inini ndiro zvandiri kutaura izvizvi kuti uprofita haudi kushambadzwa. Ukatarisa mambo weSyria, that army general, akanga asingaziva kuti apa Israel apa pane muprofita Elisha. Kamusikana kaisenza katorwa senhapwa ndokakaendeswa, ndokakataurira kuti dai mambo wangu aiziva kuti kwedu kune muprofita. And Elisha haana nekutombobuda mumba. Ukaerenga vhesi, Elisha haana kutombobuda mumba. Akarayira musenzi wake ainzi Gehazi, assistant wake, kuti ataurire Naamani kuti andogeza
muriver Jordan 7 times haana kutombobuda. So vaprofita ava ngavaenda vandotsvaga basa. hanzi vaprofita ava ngavaende vanotsvaga basa. Isaiah 8:20 iri kutaura iyo kuti if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. According to which word? The word of Jesus Christ. Mawana. Saka iwo Bible riri kutaura kuti hakuna munhu akaona Mwari akararama. Ndo this word kariri kutaurwa. Umwe munhu ouya okudza kuti ndakaenda ndikadya beef 4 kgs beef naMwari, 3 kgs beef naMwari, imwe beef akatakura akaenda nayo kudenga, womutera munhu akadaro. Umwe munhu ouya otaura kuti ndakaenda kudenga, ndikanoona Mwari, ndikapiwa shoko naMwari, and then womutenda munhu akadaro. Aizvozva waupenzi hwakwe. Isusu tageza chi tsoka dzedu, takupa information, takupa umboo, mavhesi taita sei, tavhura. We are not judging anyone, ndogara ndichidaro, but chokwadi chinongotaurwa sechi sezvachiri. Anditika so ndo nyaya yanga chingofamba nayo zvamanje kuti ndikuonesei zviri kuitika, kuti ngwarai vanhu musabirwe mari nembavha mbiri idzi. Hanzi ukandipa mota unoenda kudenga, hanzi watoita inonzi automatic heavenly entry. Zviriko here zvakadaro izvozvo. Vanhu ngwarai vakoma, ngwarai musapuse anditika. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tokuti thank you for watching and thank you for supporting 0.5 Creative Studios. Tane 38,000 subscribers. Thank you very much on our road to 50,000 subscribers. Keep on subscribing. Udzai vamwe vaudze vamwe kuti pane one channel yakajamuka inongotaura chokwadi sezvachiri zvakadaro. Kana une ma-contributions wada kuita, ndibate, namba dzangu ndo dziri pasi apa, tionesane. Shoko raMwari rifambire kumberi, riende kumberi, shoko risvike kuvanhu. Vanhu vaite sei? Vaponeswe baba. Vagamuchire chi? Ishe Jesu. Ndo shoko ratiri kufamba naro chi zvamanje. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. See you in the next video. Bye.